Zaoga yaratidza leadership apo Mai Guti varamba top of the range Land Cruiser ne $250,000 yakudira fuel nekutombola vakati aiwa isusu hatingatori mari iyi tine zvikoro mauniversity zvipatara zviri kuora vanhu vachifa aiwa bodo vanyora tsamba yavo vakati decline of the vehicle offer to Apostle Dr. Guti ndiye vachivayo. The board of Zaoga faith acknowledges with gratitude your generous offer of a top-of-the-range vehicle intended for our esteemed Apostle Dr. Guti. While we appreciate the gesture, after careful consideration, we respectfully decline the offer. As a church deeply committed to serving the people of Zimbabwe, we are profoundly concerned by the deteriorating state of our hospitals, schools, and essential public services. Zaoga Forward in Faith has consistently complemented government efforts by investing in education, healthcare, building schools, a university, and a hospital to uplift our communities. In light of these pressing needs, we strongly believe that the resources being extended to the individuals could instead be channeled towards restoring dignity to the suffering masses of Zimbabwe. Our decision is not politically motivated, but rooted in the urgent desire to see our nation's most vulnerable citizens receive the support they desperately need. We remain committed to working for the betterment of Zimbabwe and trust that our stance will be understood as a call for collective responsibility in addressing the challenges facing the nation. Yours sincerely, Dr. Joseph Joe Guti, Board Chairman and President of Zaoga Forward in Faith. Aiwa zvaendwa guys, zvadadisa izvi ndo kunzi kwanzi ndiri leader. Vati iwo Mai havakwanisi kutora chipo ichi nekuti kune vakawanda vari kunida rubatsiro. Guys izvi zvinodadisa izvi. It does not help to take money and pocket $250,000 ekunzanzi mungodira fuel. Vati ivo mazayoja. Kana Mai vari tempted kutora mota iyi isusu sesangano tinovatengera sheria 2026 isati yabuda chaizvo. Atizi vanhu vekushaya mari zvekudaro. Kana vachida 250,000 tinogona kuvasvitsa. Ivo vangu confirm wakati aiwa isusu hatizi vanhu vari materialistic uye isusu sechechi aiwa mari yauri kutaura iyi chero nesu titori nayo. Izvi zvinodadisa guys izvi. Mukomana anofanira kuverenga tsamba iyi ainzwisise kuti vari kumuratidza kuti uko ndiko kune need kuzvikoro uko kuzvipatara. Mari chero ikava yako hazvifadziwo here. Hanzi neBhaibheri haufariwo here ukaita zvakanaka. Zvinobatsirei kupa vanhu vane mota dzimwe mota pamusoro. Hanzi ukapa munhu asina chainacho ano appreciate the gift more than kupa munhu agara nazo. Kana indine iPhone ukandipa zvaimwe iPhone pamusoro zvinobatsira chi guys. Tiri kuti susu ukatora iyoyo ukandosvitsa munhu asitori nazvo chose ano appreciate. Tiri kuti kuna Sirwicknels ngava tarisise philanthropy yavo vaone kuti philanthropy here, because iyi haisi philanthropy. Tinoziva kuti philanthropy is giving kune avo vari underprivileged. Zvino kana uchipa vari overprivileged amene kuti uri kuti kudii. But anyway tinoda kutenda zvikuru. Vamwe vari kuti dei Mai Guti vangotora mari iyi vabva vangotora wing reparanyatwa vonotengera mibhedha vosiya vatsveta zvaiva nani nekuti mari iyi yarambwa iyi mukomana achakontinya otopa next tichienda takaenda.